toenda kupi kwatingakwanise kubatsirwa. Saizvozvo handina kana munhu anondibatsira zvekuti B vakasatoona zvekuita naye ivo vakakwanisa kumuuraya ivavo. B achatongogara imomo mumocha ari kusvika achangopararira imomo nokuti ine kana chokumutakurisa handina. Uye zvakare B handina kumbomutarisira kuti angasvike pakurohwa kunzi afe nenyaya yacho yandakanzwa kuti mamiriro aye nenyaya yeFakemani. Nokuti pane vamwe vatiri kuziva vari mumajeri vanotova vanhu vakatoita mhosva dzakatonyanya chaizvo, asi ari mumajeri ari kupikira mhosva yake. B hatisi kutombomuviga kana pasina justice. B hatisi kutombomuviga kana pasina justice. Zviri kutoreva kuti ini ndikuona sokuti vari kuita nyaya yaB vari kutopa Ndavambe mukana. Vakapa mukana Ndavambe ekutsvanga mari. Tiri kusangana zvekare pano paDestiny TV muchirongwa The Village. Zita rangu ndinoitwa Anesuta Shamahachi. Nhasi muno mustudio tina mama amai vaB ava vakabhuya nenyaya yemwanakomana wavo ari kunzi akaurayiwa nemupurisa kuRuwa Police Station, mwana wavo anonzi B. Nhasi vauya kuzotitaurira mafambiro ari kuita nyaya iyi mushure mekunge Ndavambe uyo anonzi akauraya mwana wavo akaenda kukoti akapiwa bail. Nyaya yaB pari zvino ndingangoti nezuro takafonerwa tichitaura kunzi Ndavambe akanga asungwa. Takange tichitarisira kuti tichazotaurirwa kuchikoti yaNdavambe ichange iri rini. Asi nhasi kuseni tazonzwa panyuzi pakutaurwa kunzi Ndavambe akabvisa bail e400. Ndavambe atova kunze. Zvinova zvinhu zvekutirwadza zvakanyanya kuti zvino kana akangobvisa 400 isusu vasina kumbotitaurira kuti zvokufamba sei uye nyaya yacho yapapi. Tiri kunzwa kubatikana zvakanyanya pamusoro penyaya iyoyo. B hatisati tamuviga pari zvino takatomirira kuti Ndavambe paachasungwa ndopatichanyatsonzwa kuti zvinhu zviri kufamba sei. Uye chinhu chiri kunyanya kutirwadza ndechekuti B akanga asingarwari, B akanga asinganwe doro, B akanga asina kana chimwe chinhu chaimubata mukati meupenyu hwake. Akatorwa pamba achifamba akasimba achienda kumapurisa. Tichibva tazongonzwa kuti B arohwa, B atofa. Dhokota vachitaura kuti havana zvavari kuona pari. Nyaya iyo iri kutibata zvakanyanya isusu vehukama, kunyanya inini amai vaB ndiri kubatikana naye zvakanyanya. Saka tiri kudawo justice, nyika tibatsireiwo kuburikidza nyaya yaB. Tashaya kusaziva kuti toita sei. Saka mukusungwa kwaNdavambe makanga maudzwa here kuti akasungwa rini? Takataurirwa nezuro vachiti vakamusunga manwezuro kumanheru kuma6. Then nezuro ndopa vakazotitaurira vachiti takamusunga nezuro kuma6. Ndokubva tangomirira tichiti tichaudzwa kunzi uyai kuno kukoti zvikufamba zvakadai. Nhasi tabva tazongonzwa kuti Ndavambe akabvisa bail e400. So nyaya yacho iri kuzotongwa nemusi wa2. Zvinova zvinhu zvekutibata zvakanyanya. B hasati avigwa pari zvinosvi. Takamirira kuti tinge tine justice pakufa kwaB nokuti B akanga asingarwari. B akanga asina kana chimwe chirwere chatatichimutarisira mukati meupenyu hwake kuti ndicho chaainacho. Takazongonzwa kuti B arohwa, B afa. Mashure mokunge Ndavambe atotaurira Melissa kuti bhokisi iyi ndo ratichaisa B and for sure ndo bhokisi rakazoiswa B iroro akutonzi atofa. Saka zvinova zvinhu zvekutirwadza zvakanyanya izvozvo. Saka imi mukureva kuti mapurisa nguva yese yavaitsvaga Ndavambe nekuti akambotiza vaitaura nemi vachikuziva kuti zvikufamba so, asi paakabatwa makaudzwa futi, asi kuzoti kukoti hamuna kuudzwa nezvazvo? Hatina. Mama mukatitaurirawo here kuti kupostmortem kuri kunzi chii kubva pane yekutanga yamakaita, yechipiri uye yechitatu yamurida kuita? Kupostmortem yekutanga yakatitaura kuti B hatisi kuona chakamuuraya. Second yacho yakataura zvakare kuti hatisi kuona chakamuuraya. Asi manje zviri kutirwadza ndezvekuti B akarohwa, Melissa akatarisa, akarohwa akasungwa nechenzi mapurisa nekuseri, zvokuti anga asina kana mavhikiro aiita, marohero aiitwa. Melissa akanga akatarisa zvese zvaiitika izvozvo.
asi dhokota vari kutaura kuti havana zvavari kuona. Zvinova zvinhu zvokuti dai B akangofuma akafa ari mumba, at least taingoziva kuti pamwe munguva hamene zvaitika paari. Zvingotirwadza ndechekuti akafa atorwa naNdavambi namaposa pamba vachienda naye kumapurisa. Zvinova zvinhu zvokutibata zvakanyanya. Mama, tinoziva kuti kana pane nyaya dzakadai munhu anozonzi kana nyaya dzabuda kudai kunzi takamunzwa akamboita chakadai so kana takamboita chakadai. Pane nyaya here dzamakanzwa kuti Ndavambi aimboita? Inini semunhu anogara kumusha handinyatsoziva kuti Ndavambi kumhuri kwake kwakamira sei kana kuti zvakamira sei. Uye zvakare B handina kumbomutarisira kuti angasvike pakurohwa kunzi afe nenyaya yacho yandakanzwa kuti mamiriro aye nenyaya yeFakman. Nokuti pane vamwe vatiri kuziva vari mumajeri vanotova vanhu vakatoita mhosva dzakatonyanya chaizvo, asi ari mumajeri ari kupikira mhosva yake. Asi nyaya yaB ndichinzwa inini haisi nyaya yekuti aisvika pakurohwa kusvika kufa. Saka nyaya iri kutibata zvakanyanya isisi mhuri kwaB, kunyanya inini amai vake handisikana kutomborara kana kudya kubva B ashayika musi wa27 May. Up to now handikwanise kudya, ndinenge ndichifunga kuti B ari kupi. Ndakarara ndinenge ndichifunga kuti B ari kupi. Endi kana chokutomuvigisa B handina, nokuti baba vaB vakashayika 2013. So handina kana chokuita kana chokumuvigisa handina. Saka ndikushayiwa zve kuti ndiita sei hama dzangu. Nyika ichisina justice. Ndiri kurwadziwa zvokuti munhu anganzi akafa ari kushayika chakamuuraya iye akanga asingarwari. B haanombobvira akagara muchipatara. B haanombobvira akaita chimwe chirwere kana chandiri kutaura kuti akambochiita kubva achiri mwana mudiki. Asi ndakangonzwa kuti B atorwa nemapurisa, B atofa. Mumashure mekunge ndanzwa kuti afa, ndakabvunza hanzvadzi yake Melissa ndichibvunza kuti iwo ndongo waripo titaurire kuti zvakafamba sei. Akati B mama akarohwa ndichinzwa, panga achachema kusvika akanyarara. B ndakataurirwa naNdavambi achitaura kuti ndichamurova zvokutomuuraya achaenda ari mukofini. And kofini yakanga achiratidzwa Melissa ndiyo yakaenda ina B. Zvinova zvinhu zvokundibata zvakanyanya kuti nyaya yakadaro inofira munhu here. Mumashure mezvo hapachisina justice yekuti tinyatsoziva kuti mwana uyu akafa nei. Ndomboti dai mwana uyu akaonekwa akafira musango, justice yainge yakatobuda kudhara. Apa ndakungoona sokutoti uri kutoitika kumapurisa nemhosva yekuti mapurisa ndo akauraya B. Dai B akaonekwa akangofira musango achinzi akarohwa kana kuti akaita sei, justice yainge yakatobuda kudhara kuti B akaita zvekuurayiwa. Zvino apa nechikonzo chokuti akafa ari mumaoko memapurisa hapana chokwadi, nokuti mapurisa ihurumende. Saka chokwadi chekufa kwaB hachisi kukwanisa kubuda. Saka zvinova zvinhu zviri kundibata zvakanyanya kuti saka totizira kupi, toenda kupiko munyika ino, toenda kupi kwatingakwanise kubatsirwa. Saizvozvo handina kana munhu anondibatsira zvokuti B vakasatoona zvokuita naye ivo vakakwanisa kumuuraya vavo, B achatongogara imomo mumochari kusvika achangopararira imomo, nokuti ine kana chokumutakurisa handina. Dai ndaikwanisa kumubereka kumusana ndaingobereka mwana wangu ndanomuviga kumusha. Asi nokuda kwokuti hapana justice, nyaya iri kundirwadza ndeyekuti hapana justice. Dai ndandangodzwa kuti Ndavambi akauraya mwana wangu, ndaingotakura mwana wangu ndonoviga kumusha nehama dzangu tinoviga kumusha. Asi ndiri kurwadziwa zvakanyanya pamusoro pekufa kwaB. Munyaya iyi tinoziva kuti muna Ndavambi mubva maita maposa. Pane vanhu vese pane akambouyawo kana mhuri dzavo kuzoti vataure nemi kuti muve nekunzwisisana kana kukubetserai nedambudziko ramasangana naro? Hapana kana akauya kana mumwe chete. Kunyange iye maposa haana kana kutombouya kuti atoone matambudziko zvavo. Ivo varivo vakatakura B pamba varipo tuna Ndavambi. Hapana kana mumwe chete wavo akakwanisa kuuya kwatiri achititaurira kuti kana nematambudziko zvavo. Iko zvino taane 2 weeks takagara. Kana mari yekufambisa chaiyo hatichisina. Iko zvino tinofamba zuva rega rega tichifambira nyaya yekufa kwaB. Hatichisina kana mari kana chekudya. Patakaungana ipapo takaungana takawanda tise ukama kumusha, vanhu vakaungana kunoku, vanhu vakaungana tichimirira kuti tinzwe justice yaB. Zvino hatichisina, takutoshakusaziva kuti toita sei. Kana mari yekufambisa hatichisina, chekuvigisa B hatina, mari yekufambisa hatina. Saka nokuda kwokuti tine nhamo here, ingamurombo munhu 1 nyika tibatsireiwo pamusoro paB. Ndavambi akabvisa 400 ndiyo yakakosheswa kuti yakakosha iyo yebhewo kuti atongo ari kunze asi akauraya B.
zvinova zvinhu zvekutibata zvakanyanya. Mashoko amukada kutaura kune vakateerera zvimwe vemutemo kana vamwe vangada kubetserai panyaya yamusangana nayo? Hongu, chichemo changu kune nyika ndechekuti vanhu vetibatsireiwo, kunyange paine maloya ejustice anoona nezvemamirire ezvinhu zvese zvinoitika kodzero yedu isisi vanhu tiri mukati menyika ino. Ngavandibatsirewo kuti ndoita sei pamusoro pemwana wangu akaurayiwa naNdavambi. Ngavandibatsirewo nokuti kana chokuvigisa mwana iye handina. Endi ndikuda justice, ndandichida kungoti ndizive kuti B akafa sei uye chii chakaitika pana B, nokuti B ndaimuziva ari munhu akanga asina kana chirwere, uye B ndaimuziva ari munhu anga asingadhakwe, akanga asingapute kana fodya zvayo, yekuti ndaitarisa kuti imwe nguva ndo chirwere chakazomubata chazomuita kuti afe. Saka nyika ndibatsireiwo, nevakuru vakuru vari kumusoro ikoko ndibatsireiwo. Ndiri kukumbira rubetsero rwenyu kuti mundibatsire kuti ndoita sei kuti ndikwanise kunoviga mwana wangu kuti akuziva chokwadi chokuti mwana uyu akaitwa zvakati, nokuti kana pasina chokwadi ina handikwanisi kunoviga mwana uyu. Endi kana ndakatoziva chokwadi chacho handina kana mari futi yekuti ndinoviga B, nokuti B ndiri kutoziva chokwadi chekuti B akaita zvekuurayiwa. Zvepostmortem kungoita zvakafanana nokuti munhu angoonekwa akatotora demo achitema-tema munhu, dhokta vetaura kuti havasi kuona chakauraya munhu, asi munhu akatemwa nedemo vanhu vakatarisa. Nyaya iyo kundibata zvakanyanya. Ngapabude justice kuti tinyatsoziva kuti zvakamira sei, even kana nadhokta iye ari kuita postmortem. Ndiri kutaura kuti B kana ari arida kuti chokwadi chichibude, nadhokta iyeyo kana asingataure chokwadi, B ngaatomukira naiye dhokta iyeyo ngaave nekutaura chokwadi, nokuti iye ari kuvhara sei kuti pabude chokwadi chokuti akafa nei, nokuti B haana kubvira aine chirwere, akatoenda achitozvifambira akatosimba. And B munhu asiya mukadzi ane pamiri pekuti nhasi kana kuti mangwana anogona kusununguka. Ndomuita sei? Hapana kana preparation kana chii. Ndinomuita sei mukadzi waB? Ndinomupei? So zvakawanda zvinodiwa pakusununguka kwemunhu. Zvese izvi B anga asati azvigadzirira, asi dai anga achiripo iye mupenyu aikwanisa kuziva kuti ndoita sei. B ndiye munhu akanga achinditarisawo ndiri kumusha kuti amai vaneda mari yekurima. Kune vana vaviri vanga vachiendisawo kuchikoro naB. Patakishop ipapo paakanga achitoshanda akanga achikwanisa kuwanawo kamari kokundikandirawo kumusha kuti amai uyu mwana ngaaende kuchikoro. Pane hanzvadzi yake akanga iri kutonyora fomu for gore rineri yanga ichiendiswa naB. Pane kamunin'ina kake kamukandinako kumusha kakachiendiswa kuchikoro naB. Saka nokushayika kwaB kureva kuti upenyu hwangu hwatosvika pakutoomerwa nokugumirwa kushaya kusaziva kuti ndodii. Hama dzangu ndibatsireiwo nyika, ndibatsireiwo pamusoro pemwana wangu uyu anenzi B. Ipapa paari mumochari handisi kukwanisa kudya, handisi kukwanisa kurara pamusoro paB, nokuti ndiri kufunga kuti anombori kupi. Imwe nguva dai vakanditira justice kudhara ndakaviga mwana wangu ndaiwanikwa nokukanganwa kuti B handichisina zveshuwa churu chaB ichi akatovigwa. Zvino nekuda kwokuti hapana chokwadi pakufa kwaB, hama dzangu ndibatsirei, nyika inondibatsireiwo pamusoro pemwana wangu akaurayiwa naNdavambi. Ko vanhu vekupostmortem vari kuti results ari kubuda nguva akubuda rini? Havasati vatitaurira kuti ari kubuda rini results. Saka isisu hatisi kukwanisa kuviga B kana pasina justice. Tatida kuti vangotitaurirawo chokwadi kuti zvakafamba sei, uye kana nesuwo wacho hatitorina chokutovigisa B. Mudare redzimhosva mukutonga nyaya yaB, manzi Ndavambi ari kudzoka musi wa2. Apa muchaviga B here kana kuti muchamirira kuti atongwe muzoradzika imi? B hatisi kutombomuviga kana pasina justice. B hatisi kutombomuviga kana pasina justice. Zviri kutoreva kuti ini ndikuona sokuti vari kuita nyaya yaB vari kutopa Ndavambi mukana. Vakapa mukana Ndavambi ekutsvanga mari 400 yakazobvisa nezuro iri yebail. Zvino apa vari kumupa mukana futi wokuti akwanise kutsvanga mari yekupa dhokta kuti dhokta vasasvike pakutaura chokwadi kuti B akafa nei. Ndo zvandiri kutoona, nokuti isisu nokushaya kwedu mari yekuti tikwanise kubvisawo mari inoitawo kuti vakwanise kuiona vari kuita nezvekuongororwa nekufa kwaB. Kureva kuti isisu havasi kutombotoona sechinhu. Vane mari ndo vanotova vanhu vari kuonekwa kuti vanokwanisa kuita zvine musoro. Saipapa paNdavambi akangokwanisa kuwana 400 akasvika achivapa Ndavambi akabva nzi bail. Saipapa izvozvi futi Ndavambi
ari kutokwanisa kuwana mukana wekutsvanga mari yekuti vazopa kuti chiremba azongotaura kuti haana zvaari kuona. Saka kana chiremba asina zvaari kuona, chii chakambouraya B? Dai akanga aine chirwere chemwoyo, kana kuti aine asima, kana kuti aine shuga, kana kuti aine gumbo, kana kuti aine chimwe chirwere zvacho chiri maari taitaura kuti ndichocho. Zvino chiremba ari kutaura havasi kutomboona kana chimwe chete zvacho chakauraya B. Saka zviri kureva kuti B akangofa zvake pasina kana chamuuraya. Hapana kana food poison, hapana kana chimwe chirwere zvacho. Hazviri kutishamisa. Chiremba ngavave nejustice nekufa kwaB. Tinokutendai nekuva nesu nhasi muno muchirongwa chedu The Village. Tiri pano paDestiny TV. Nhasi mustudio tanga tina mama amai vaB ava vanga vachitiudza mafambiro ari kuita nyaya mwana wavo ari kunzi akaurayiwa nemupurisa Ndavambi uyo apiwa bhero. Zvavari kutaura kuti vane kurwadziwa kukuru nemabatiro ari kuitwa nyaya iyi, uye kuti pavari havasisina kana mari yekuti vamwige mwana wavo, uye chavari kuda chiri pakatikati pemwoyo wavo ndechekuti vave nejustice for B.